kungozvijaidzawo zvako kungache michi domasi rinouraya munhu nyama ine ropa ndo inonaka mukadzi akachenjera anoita musukira suke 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 ine ropa ndo inonaka svika haiwa mukadzi akangwara anongochera mvura yake nekapu kana hose pipe chaiyo kuenda patepi ungonobayirira hose pipe iso unoona richifazhanuka richifazhanuka rose richifazhanuka uyeruva ruva rutatu kana runomwe vairuva rova kudiri atoumba kwakugwangura kugwangura zvokonesei zvokonesei kuti unenge uchiisa hose pipe yekudhiraina here haiwa ngavaenda vanoita musukira unongosukwa purosesi yemuviri wemunhu haitomboiti zvinotongodzokera zvega zvakuziva kuti pane wakuuya muno vanogona kutoregedza musiwo zvatopera votoguma musiwoyo ine ropa ndindo inonaka nandi vave vakudhara vaiti kwai hei ukazorova munhu akadero hei unozvimba maporo hakuchina maporo anozvimba munhu izvo kana shohwera vanhu vachamboita shohwera pane ane zuva rinovira chero vafundisi nemakanzela kuti vanovira zuva ringabuda kubva kuseni kusvika rinyore usina kumboona Galitos chero uri mufundisi wekura unenge watoriona kuti owe ungozoti hareruya mabasa amwari akazikana hakuchina zvana shohwera zviya hakuchina zvekuzvimba maporo zvakapera kare rova yakadero KFC vanodya wani KFC vanodya wani KFC inombobikwa zvokuibva kusvika mubhonzo KFC vanodya wani ngavadye vanhu vatema KFC vanon'un'una kusvika pabhonzo kun'un'una hale zvakadero flow yei ungada munhu kuti kwai ndomuda ik love you uchida munhu wose maropa rake avadle ende ukaona ukaenda kunotsvaka basa warova munhu ari kufulowa aagarira domasi usati watombosvika utonzi mhanyisai imi murukwemi koma mhanyai jima mirigba ukaenda kunotsvaka basa warova munhu aagara domasi unenge uchitofone gosi uri painterview mufoni yakutoringa kuti muri kupi ko ndimakasi yakacv kuno hei imwe foni ichipinda futi uri muneimwe interview zvinoitisa laki unonhunga mari ukatamba loti unohwina ukatamba mabhiza unohwina ukanyanya semaropare umwe wako kusvika pakadero zvanyauti haiwa ndokumwirira kamurudo kwatiitaura kuti wakamwirira murudo kusympathiza neumwe wako handiri makaona umwe achinanzva kutoshibha mukadzi uku kuita kumunyungira kuhamuzipo na achinanzva kudotito ndokunyatsoziva baba vakapiniwa kutange unga vakapindiwa narezi masterio vachinanzva kudotito kunonzi kumwirira murudo vanhu vangasema chiko vakadzi chamunonyanya kusema muchingopakura ropa iro rekumwedziri muchiisira varume kadzi munodlisa varume ropa rekuperiodi vakawanda varume vazhinji unongoona kuti kubhadana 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 burugu rakaiswa mudumbu mahara munhu akarova matisipuni kana makapu variko vamwe varume vari muno mugurupu vakatorova makapu chaiyo ropa rakazara kapu izvo zvokuda matomato sosi tokupai tomato sosi handipei tomato sosi unoita murume unoita murume anoda tomato sosi sebenzi nandidye tomato sosi handidye tomato sosi unoona umwe murume achizhavirira chaizvo tomato sosi hai tomato sosi wakazotanga kuida rini tomato sosi kudai kana usina kumwirira
zvokuti unotera izvoteka nemuromo unyazosveta uchinyatsomedza zvogara zvangu wemauri uza kuti aa wako munhu kupedzera munhu wani wako hazvina zvazvinomboita mwari aimbotipa zvinouraya akazazviisa mumagwara ake kuti usarova mhuri angozi mukadzi kana ari kungwa yake haana kuchena ngaasabika asi tinongobika naye kutoti kupinda machira mumwe chete nemukadzi ari kugube gube kufuka musoro zvagosiyani unovata wakati gube gube uchiwa umweya wayo mweya wenyama wozoti kwa handirozi unoregei zukai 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 zvinobva nekurega baba vachiyaura makamboona murume kana adinyira imi zvikaramba kuita anotsuka meso ngembudzi yezvirango yakasungirirwa seri kwehoi baiva nevanhu vazvizvira varume vanosarudza mbeva dzavanodya dzakafanana negaritosi